uri kuno. Mamoyo oye! Mamoyo oye! Aiwa ndine hama dzangu wasikana. Nhasi ngatifare, hamusumbofara zvamaiita imimi, nhai muri kuzvionawo. Havasunyadzofara ichi vasikana. Aiwa, inokwana nguva zvinoita handiti. Hanzi inonzi yakatambika yakadini? Yakatambika. Rinopera handiti. Aiwa, mufunge nguva ino mwana munhu wese vasikana. Madzimai oye! Mudzimai oye! Aiwa, inowanika nguva iyi kumunhu wese. Kana ini ndinopedzisira ndauyawo ikoko kwamuri. Asi zvinodii? Zvinopera. Nofunga mataurirwa nani naBishop kuti kunamata kupfugama ukaona zvanetsa. Ndoda Mwari muponisika. Ini ndega ndichazvikwanisa handiti vasikana. Isi chatinongoda kwamuri vasikana murimo mukati. Nofunga takambouya nechirongwa chatakafundiswa naamai vedu mai Oxia Mnangagwa chekugadzira sipo, dzimwe dzekuwacha, dzimwe dzokugeza maplates, dzimwe dzemumatoilets, mavaserini. Vamwe venyu muchiri kuzviita here? Vamwe kuruka mabhegi handiti? Zvinhu zvakangonaka muri mukati muchidanana. Rudo ndochinhu chikuru handiti ka? Tinozviziva kuti kumadzimai isusu vakadzi hanzi mhando yemukadzi muchiwo mukadzi. Tiranai rudo muri mukati. Zvinopera handiti ka? Mototsvaga naukama handiti? Moita izvozviye nenguva yenyu ezvinogore rapera, gore rinouya wotarisira kuti ndinoda kusvika pakati handiti ka? Tikaita izvozviye hatizoonekwa kuti tidzoka mukati handiti? Makaenda kumba munenge matove nebasa rekuita, rekuti maakuitawo sipo dzenyu muchitengesa, zvimwe muchitoshandisa mumba menyu, mabhegi anorukwa muchingotengesawo zvichingodaro handiti vasikana? Aiwa, zvinopera. Inguva yakaoma tinoiziva, asi tinongoti happy Christmas vasikana. Farai, gore ratopera. Ngatitendei Mwari nokuchengetwa ikoko. Vamwe vatotadza kusvika, vamwe vachatotadza kusvika handiti? Ina handina hangu zvakawanda, ndoda kutendai vanhu veEvangelical Church. Ini ndobva ukaranda, ndiri mukorekore, ngachataurwa kubhodoka, ndini mumwe wacho handiti ka? Karanda hospital ndopandakazvarirwawo inini handiti? Saka aiwa, ndoda kukutendai nokuuya kwenyu nokungoyeuka vasikana vashamwari dzedu idzi dzitambawo Christmas zvakanaka handiti ka? Aiwa, mosara zvakanaka, tichaonana kutanga kwegore handiti ka vasikana? Aiwa, mazvita.